Tinoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi musi wa 1 August mwedzi uchitanga tinoda kutenda Mwari nekuti chengetedza tanga tiri mune mumwe mwedzi watachengetwa naMwari tave mune mumwe mwedzi watinongoramba tichivimba kuti Mwari vacharamba vainesu uye vachatichengeta tinoda kuti mukati menguva inotitangisa musangano wedu tichaimba muimbi 285 kana tine masongbook titore masongbook edu tiwane mukana wokuimba tidzamisise zvikuru nemazwi ari pamuimbu kana tichinge taimba tichazokumbira meja vagozonyengetera nesu regai tisangane pakuimba muimbi 285 Isu tinorwa na Satan tichakunda vanhu vachadzwirwa tsitsi tichakunda kunyangwe havo vatadzi ngavazive muponisi kuti vagonzwirwa tsitsi tichakunda kunyangwe Satana simbe tichakunda tichiedzwa misi yose tichakunda Muna Kristo tinovimba muzitara ketinorwa tagadzira kumshandira tichakunda mumadutu openyu tichakunda murimane zvinotyisa tichakunda tunzwa izwi rake Ishe mukutini rakwe hondo achitimi raine simba muchakunda ngativeye semureza mudenga pamsoro pedu neropa ra Jesu wedu tichakunda Baba vedu mangwanani ano muzita ramambo Jesu tinokutendai tinoda kukuongai Mwari nekuda kwenyasha dzamunoratidza mukati moupenyu hwedu Marita uya mukati mezuva ranhasi zuva remusi wesvondo zuva Mwari vana venyu ravarimo mukati medzimba randoda kunyengeterera Mwari mukati menguva ino nokuda kweizwi renyu rave kuuya kuzodudzira kwatiri Baba kuti mutaure kuupenyu hwedu mutipe tariro Mwari mutipe kusimbiswa Mwari mutipe Mwari kunyange zvatinoshuvirawo mukati moupenyu hwedu kubudikidza neshoko iri mazvita taurai kuupenyu hwedu Baba mukati menguva ino kubva zvino kudzamara kusingapere amen amen maita zvenyu meja tinoda kutenda mukati menguva ino tinoda kutigovera nezwi raMwari kubva kunamuprofita Jona muprofita Jona vane mabhaibheri page 831 Old Testament ndichaverenga chapter 1 musoro choko uripo unoti Jona unotumwa neNineveh naJehovha asi unotiza zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jona mwanakomana waAmitai richiti sumuka uende neNineveh riya guta guru unondiparidzira nokuti kuipa kwaro kwakwira pamberi pangu Asi Jona wakasimuka achida kutizira Tashivishi abve pamberi paJehovha akaburikira Jopa akawana chikepe chakanga choenda Tashishi akabudisa mari yacho yokufamba ndokupinda mukati macho
kuti aende navo Tashishi abve pamberi paJehovha. Asi Jehovha wakatuma mhepo inopenga pagungwa. Dutu guru rikamuka pagungwa. Chikepe chikashumba kuputsika. Ipapo vafambisi vechikepe vakatya. Mumwe nemumwe akadana kuna Mwari wake. Vakarashira mugungwa nhumbi dzakanga dziri muchikepe kuti vachirerutse. Asi Jona wakanga aburikira mukati kati mechikepe. Akavata pasi ndokubatwa nehope chaidzo. Ipapo mwene wechikepe akauya kwaari akati kwaari. Naiwe muvati wakaita seiko. Simuka dana kuna Mwari wako. Zvimwe Mwari ungatirangarira tikasaparara. Zvino mumwe nemumwe wakati kushamwari yake. Uyai tikande mijenya tizive kuti njodzi iyi yatiwira nokuda kwani. Ipapo vakakanda mijenya, mujenya ukabata Jona. Zvino vakati kwaari, chitiudza hako kuti njodzi iyi yatiwira nokuda kwani. Basa rako ndereiko, wabvepiko, nyika yako ndeipiko, uriwo rudzi rupi. Iye akati kwavari, ndiri muHebheru ndinotya Mwari, wokudenga wakaita gungwa nenyika yakaoma. Ipapo varume vakatya kwazvo kwazvo vakati kwaari chinyiko ichi chawaita nekuti varume vakanga vachiziva kuti unotiza pamberi paJehovha nokuti wakavaudza. Zvino wakati kwavari tichakuitireiko kuti gungwa ritinyararire nokuti gungwa rakaramba richinyanya kupenga. Iye akati kwavari ndisimudzei mundikandire mugungwa. Ipapo gungwa richakunyararirai nokuti ndinoziva kuti dutu iri guru rakakwirai nokuda kwangu. Kunyange zvakadaro varume vakakwasa nesimba vachiidza kudzokera kunyika asi vakakoniwa nokuti gungwa rakaramba richinyanya kuvapengera. Naizvozvo vakadana Jehovha vakati tinokunyengeterai imi Jehovha, tinokunyengeterai kuti tirege kuparara nokuda kwoupenyu hwomunhu uyu. Murege kutisundira mhosva yeropa risine mhaka nokuti imi Jehovha makaita sezvamakada henyu. Ipapo vakasimudza Jona vakamukandira mugungwa, gungwa rikanyarara pakupenga kwaro. Ipapo varume vakatya Jehovha kwazvo kwazvo vakabayira Jehovha chibayiro nokumupikira mhiko. Jehovha akatuma hove huru kundomedza Jona. Jona akava mudumbu rehove mazuva matatu nousiku hutatu. Mwari vakomborere kuverengwa kweizwi ravo nokuti idzvene. Amen. Ndinokudza Mwari nekuda kwenyaya iyi inonditira zvakanaka nokundidzidzisa mukati moupenyu hwangu. Tinodzidza zvizhinji kubva pamurume uyu anoburitswa kunyange mukati meizwi raMwari. Murume anonzi Jona aive muprofita, muprofita waJehovha, muprofita wechokwadi, aiprofita uye aibata. Mukati meizwi raMwari tikatoverenga tinosangana naye kunyange kuna 2 Kings pachapter 14 verse 25 tinosangana naye. Tinoburitsirwa Jona semuprofita waMwari. Aive zvekare ari mumwana waAmitai uye aive muGariri kana kuti muHebheru. Mukati mekurarama kwake akanga ari munhu ainzwa uye aidanwa naMwari achitaura uye achiparidza shoko raMwari pakurarama kwake. Pakaita dambudziko rekuti kwaive nenyika inonzi Asiria. Mukati menyika yeAsiria ndimo zvekare maive neguta rainzi Ninivha. Uko kwakanga kwaita dambudziko rekuti vanhu vemukati menyika iyi vakanga vazara kunyange nekutadza. Vakanga vari vanhu vakanga vaine kutadza kuzhinji. Kwakaonekwa naMwari vanoona zvakanaka kuti vatume muranda wavo Jona kuti aende mukati menyika yeAsiria. But nekuda kwokuti Asiria nevaIsraeri vakanga vasina ukama hwakanaka, Jona hazvina kumuitira zvakanaka. Haana kuda kupinda mumisheni kana kuti mukutumwa kwake naMwari. Anofunga kuti mukati merwendo rwaakanga atumwa naMwari iye agadzire rwake rwendo rwokuenda kune rumwe rwendo. Ari mukati mekufunga izvi anoenda otonobhadhara mari yake yechikepe, opinda mukati mechikepe ofamba rwendo rwake kuenda kuTashishi.
Patari mukati merwendo rwake rwokuenda kuTashishi haana kufamba zvakanaka. Zvinonzi mhepo huru yakasimuka ikavatambudza zvikuru vari mukati mechikepe chavakanga vari. But iye haana kuziva kuti pakati pehama dzake dzakanga achifamba nadzo pakanga pasimuka dambudziko remhepo nekuti wakanga vakavata. Haana kuziva kuti pane zvimwe zvinhu zvakanga akonzeresa pakati pechikepe ichi nekuti iye akanga akavata. Muridzi wechikepe anozoenda kwaari omumutsa omubvunza kuti kuvata rudzi omuka omubvunza vozokanda mijenya vowanikwa kuti pakati pavo pakanga paina Jona anozotaura mhosva yake. Vazhinji vakanga vari muchikepe hazvina kuvaitira zvakanaka. Vazhinji vakanga vari mukati mechikepe vakatya nenyango neizwi rakanga rauya naJona nekuti vakaziva kuti akanga ari munhu akanga atya atya basa raakanga atumwa naMwari. Mukati mebhoti vanozomubvunza kuti toitei newe kuti gungwa ritinzwire tsitsi kuti dzimweni dzenguva tingararame mukati memhepo yatiwira. Anozovakumbira kuti vamutore vamukande mukati memvura. Vakatya zvekare vakamboedza kudzokera kwavakanga vabva kuland kuti dzimweni dzenguva vakadzokera kumashure vanonosiya murume uyu kwavamutora. But gungwa harina kuvatendera. Zvinonzi mhepo huru yakaramba zvekare ichisumuka. Yasumuka sokudaro vanonamata munamato okukumbira kuti Mwari vazovaregerera pamhosva yakanga yakuzovawira yokutora kunyange muranda wavo nekumukanda kunyange pakati pemvura yavaiziva kuti yaizomuparadza. Jona anoti achingokandwa mukati memvura izwi raMwari tikazonoriverenga paverse 17 zvinonzi Jona akamedzwa nehove akagara mukati medumbu rehove kwemazuva matatu ari mukati mayo. Ndichiverenga nyaya iyi ndine zvidzidzo zvakawanda zvakauya mukati mepfungwa dzangu zvandakadzidza kuburikidza neupenyu waJona. Jona aive munhu waishandira Mwari akatya kushandira Mwari. Jona aive munhu aidiwa naMwari nekuti kana munhu anotaurwa naye naMwari zvino kuti Mwari vane shungu uye vane chimwe chinhu chinoda kuti chiitwe kuburikidza naye. But ndakaona kuti Jona paupenyu hwaakararama akava mutizi pamberi paMwari. Ndakava ndafunga ndikati dai zvachiitira zvakanaka mukati mezuva ranhasi tadzidza kuti hatifane kutiza pamberi paMwari. Hatifane kuti titize pamberi paMwari. Mukati meupenyu hwedu tine zvakawanda, tine machallenges atakapiwa naMwari mukati meupenyu hwedu, tine matask atakapiwa naMwari mukati meupenyu hwedu. Mumwe nemumwe tine chimwe chinhu chakaiswa naMwari pamberi pedu kuti tiite. But vazhinji vedu mukati meupenyu hwatiri kurarama tiri kurarama upenyu hwekutiza basa rachakapiwa naMwari. Tinozopa zvikonzero zvatinopa, tinozopa zvedu zvikonzero zvatinoisa pamberi pevanhu kuti tizvijustify kuti sei tisina kugona kana kuti tisina kuita zvikwanisiro, tisina kuita zvatakatumwa naMwari. Chikonzero ndechekuti tine zvatinoda uye tine zvatinotora mukati meupenyu hwedu tofunga kuti ndizvo zvakatinakira. Ndakaona kuti Jona sei akatiza basa raakanga apiwa naMwari. Akanga asingade kunoparidzira nyika yeAsiria. Ndambotaura kuti mukati menyika yeAsiria vakanga vasina ukama hwakanaka nevaIsraeri. Saka iye akazvitora akati ini handikwanise kunoparidzira vanhu ava nekuti pakati pedu hatina ukama hwakanaka. Pakati pedu hatina ukama hunoita kuti ndiende ndinovaparidzira. Dzimweni dzenguva akaona asina chikonzero chinomuita kuti aparidzire vanhu ava. Chechipiri akanga achitoda kuti vaparare nekuti akanga apiwa task yekuti vanhu ava vararame. But iye akasarudza kuti no, vanhu ava vatadzi, zviri nani kuti vaparare. Pandakanga ndichiona kuti Jona pakanga achitiza saka akanga aine zvikonzero izvi. Saka kana akanga aine zvikonzero izvi ndezvipi zvatinodzidza pamusoro peupenyu hwake? Ndakaona kuti kune vamwe vanhu vanogona kuti aruvengo nevamwe vanhu zvekusvika pakuda kuona vachiparara, zvekusada kuona upenyu hwevamwe vanhu huchifamba, zvekusa kuti akaona dzimwe dzenguva munhu ari panjodzi aine mukana wokuti aende anomubatsira, aine mukana wokuti aende anomusumudza, aine mukana wokuti mumwe munhu aitiwe zvakanaka, haaite chikonzero nekuti pakati pake pane ruvengo. Zvakabva zvandionesa kuti ruvengo chinhu chakaipa mukati meupenyu hwevanhu.
nokuti unotadzisa kuti mumwe munhu aite zvakanaka pamberi pamwari. Jona akave neruvengo nevanhu veNiniva, akave neruvengo navo nekuda kudzimwenzi wengovako kuti nyika yavo sevaIsraeri senyika vakanga vasina ukama hwakanaka. Zvakamupa kuti iyave neruvengo asarudze kuti vamwe vanhu vaparadzwe. Dai Mwari vaizoitira zvakanaka, vabvise ruvengo pakati pemwoyo wedu runogona kutipa kuti tisiye vamwe vanhu vachiparara. Mumwe munhu anogona kutiona kuti nzira iri kufamba nemwana uyu haina kunaka, but nechikonzero chokuti akatadzirana namai vake anotisiyai zviparare ndokutigozowana pekusekera. Siyai vaparare nekuti dzimwe nzengwa ndokuti tigozoona kuti zvinoguma nekupi. Dai Mwari vaizotiitira zvakanaka, vatidzidzise mukati meupenyu hwedu kuti hatifaniri kuva nevanhu vane ruvengo. Tinofanira kuve vanhu vanodanana, tinofanira kuve nevanhu vasina magiraji mukati meupenyu, tinofanira kuve vanhu vane rudo paupenyu hwedu hwose hwokurarama mazuva ose. Mukati meupenyu hwedu Mwari ngavatiitire zvakanaka, vatidzidzise kuti kunyange pane chakaipa tinofanira kunyevera hama dzedu. Munoona kuti Jona chakaita chete kutadza kuenda kunonyevera hama dzake kuti hama dzangu mufambiro wenyu wamuri kuita uyu hauna kunaka. Mwari vari kuti fambai zvakadai, mofamba zvakadai, mofamba zvakadai. Paupenyu hwatiri kurarama vana vaMwari ngatidzidzei kugadzirisa vamwe vanhu, nokuti tine tine mhosva kana tichisiya mumwe munhu achiparara. Izwi ramwari rinodzidzisa kuti ropa rake rinogona kutonga pamusoro pedu, nekuti tatadza kumubatsira, tatadza kuswedera pedyo naye, tatadza kuti timuudze nekumudzidzisa kuti nzira yekufamba nayo ndeipi. Jona ndinoona kuti akatraya kuti auraye kunyangwe vanhu veNiniva vose, akatraya nekuti akanga atori munzira yekutiza. Paakanga achitiza akanga autokonzeresa kunyange rufu rwevanhu vaaifamba navo. The sailors kana kuti varidzi vechikepe nevamwe vose vakanga vari mukati mechikepe vakanga vakutoparara. Ndinoona kuti dzimweni dzenguva mukati meupenyu hwedu tikaita decision isiriyo pane dzimwe nguva tinogona kukonzeresa kuparara kwevamwe vanhu. Vamwe vanhu vakanga vasina mhosva, mamwe madecisions nekutadza kwatiri kuita pazuva ranhasi kunogona kuita kuti vamwe vanhu vasina mhosva vari kungori pedyo nesu kana kuti vakafamba nesu vawanikwe vachiparara mukati meupenyu hwedu. Mwari ngavazotiitira zvakanaka kuti tiite madecisions akanaka asinga afekte the next person ari pedyo neni, asinga afekte kunyange nevamwe vanhu vasina mhosva, nekuti decision iri kuitwa nhasi iri kukonzeresa kuti mumwe munhu atadze kufamba zvakanaka, iri kukonzeresa kuti mumwe munhu atambure paupenyu hwake. Upenyu hwake dzimwene dzenguva huri kutendera chikonzero ndechekuti mumwe munhu aripo avata uye aita zvisirizvo. Masailas vakapotsa vatoparara, but paupenyu hwavakanga vachirarama, paupenyu hwavakanga vachitozvifambira vaive vanhu vanga vatoriwo parwendo rwavo, vaitovo vanhu vaitozvienderawo kwavaienda. Asi mukati meupenyu hwavo tinokudza Mwari nekuti ndinoitwa zvakanaka nekuda kwenyaya yaJona. Inondiitira zvakanaka, inondidzidzisa kurarama nevamwe vanhu mukati meupenyu, inondidzidzisa kusazvifunga. Jona was selfish, akave munhu akazvifunga. Selfishness is a sin pamberi paMwari. Akangozvifunga iye akafunga kuti handikwanisi kuita izvi. Pane vamwe vanhu vari selfish paupenyu hwavo, dzimwe dzenguva vasina basa nevamwe vanhu vakavakomberedza, vanongoita zvinhu zvinonakira iye bedzi, haafunge kuti the next person ari pedyo neni achararama sei kana ndichinge ndaita izvi. Mwari ngavazotibatsira kuti vabvise the selfishness inorarama matiri, tigone kurarama nekufamba nenzira inodiwa naMwari. Jona akanga atoratidzwa nzira yekufamba nayo, but nekuti aive nezvimwe zvaive mukati meupenyu hwake akasarudza kufamba nekutiza nzira yaMwari. Ngatisave vanhu vanotiza nzira dzaMwari, ngatifambei nenzira dzatakaradzwa naMwari. Mwari vakatiratidza nzira dzakanaka dzekufamba nadzo, vakatiudza kuti tinofamba famba sei mukati meupenyu hwedu. Dambudziko riripo paupenyu hwatiri kurarama nderevanhu vane nharo uye vane nzira dzavo dzavanoda kuti vagofamba nadzo. Mwari ngavazotiitira zvakanaka, vatibatsire. Vanoti vafamba varume ava, ndinoitwa zvakanaka nekuti dambudziko rauya paneta hwana akaita inonzi fault finding, akatsvoka kuti dambudziko redu rambobva papiko, zviko zvatiwira izvi, zvabva ane kupi,
vakazoona kuti dambudziko rauya naJona. Jona wacho vakatanga kumubvunza, "Umbori ani? Wabva kupi? Uri kuita nezvei?" Jona akaona kuti inini pano ndatopinda bhizi. Varume ava dzimwe dzenguva vanogona kuti hasha, regai ndivaudze zvandiwira. Ndakaona kutendeuka kwaJona, nekuti dzimwe dzenguva aigona kusaudza varume ava kuti dambudziko rake nderei. But akavaudza kuti dambudziko rake nderei, akavatendera zvekare kuti vamutore vagomukanda mumvura. Paakanga achikandwa mumvura, pamwe aifunga kuti ndikakandwa mumvura, after all zvinenge zvaparara mukati memvura ndichadyiwa nezvirimwani kwamvura, mukati memvura there's no one achandiona, ndatosiyana nezvandandatumwa. But nekuti basa ramwari raifanira kuti riitwe, atingatize basa ramwari kana risina kuitwa, kana mission yamwari isina kuzadziswa, zvimwe zvinenge zvisati zvapera. Vamwe vanobva ti it's not over until it's over. Tinofanira kuti tizadzise zvatakanzi naMwari tiite. Jona Mwari akandwa mukati memvura, havana kumusiya ari imomo. Vakamutora vakamuisa mukati medumbu rehove. Akave mukati medumbu rehove. Ndakaona chidzidzo changu chechitatu kubva mukati menyaya iyoyi, kuti matambudziko atinosangana nawo aripo pakutidzidzisa nzira dzaMwari. Haleluya. Matambudziko atinosangana nawo aripo pakutidzidzisa ramangwana reupenyu. Matambudziko atinosangana nawo aripo pakutidzidzisa nzira dzekufamba nadzo. Jona anoti akandwa mukati medumbu rehove. Ave mukati medumbu rehove ari kufamba, paakaiswa mumvura kati zvapera, Mwari vakamutora vakamisa mukati medumbu rehove. Akave mukati medumbu rehove, Mwari vakanga vainaye kunyangwe ari mukati medumbu rehove. Havana kumusiya. He wanted to give him another chance yekuti vamushandire. Dzimwe dzenguva matambudziko nemaproblems atiri kusangana nawo, zvinhu zvatiri kusangana nazvo mukati mezuva ranhasi, they should teach us my lessons eupenyu. Tinofanira kuburitsa zvimwe zvinhu pamusoro pezvo. Dambudziko ratinaro izvinezvi, tine dambudziko recovid. Mukati medambudziko imomo tiri kufanira kuti tibude nechimwe chinhu. Tiri kufanira kuti tibude nedzimwe dzenguva a better tomorrow. Tiri kufanira kuti tibude imomo tasandurwa. Tiri kufanira kuti kana tiri mukati medumbu rehove, for those 3 days that charirama tiri mukati medumbu rehove, tiri kufanira kuti tibude tave vanhu vavandudzwa, tave vanhu vakukwanisa kushandira Mwari. Ndinotwa zvakanaka mukaenderera mberi nenyaya yaJona. Jona anonamata munamato ari mukati medumbu rehove, anokumbira simba ari mukati medumbu rehove. Ndiri kuti mukati mematambudziko atiri kusangana nawo, mukati memaproblems atinawo right now, mukati mekurwadziwa, mukati mekuchema, mukati mekumbunyikidzika matinawo, kana uri mukati medumbu rehove, hamuna that comfort, hamuna that luxury life. Dzimwe dzenguva you can't turn when you want to turn. Unenge wakangopreswa. But nekuti Mwari vakanga vainaye vakamuchengeta mukati medambudziko iroro, dambudziko remukati medumbu rehove. Dzimweni dzenguva takamanikidzwa, tiri pakumanikidzwa right now, we can't move. Dzimwe dzenguva we can't even think. Atisi kuziva kuti ramangwana redu richazovei. We can't even focus. Atisi kutomboziva kuti saka tichazovei zvatiri patiri. Saka kana COVID ichazotisvitsa papi. Right now vamwe vanhu takafirwa nevamwe vanhu vatakanga tine tichifunga kuti ndo vachazotichengeta. Takafirwa nevamwe vanhu, dzimwe dzenguva vachaita look up kwavari, vaive mabreadwinners mukati meupenyu hwedu. Vatanga takatarisa kuti ndidzo hama, ndidzo shamwari dzedu dzepedyo. Dzimwe dzenguva right now we don't have hope. Takangogara tiri pakati pfungwa dzedu hadzisi kushanda, we can't focus. But ndiri kuti mukati medambudziko iroro tinogona kubuda tave vanhu vari better. Tinogona kubuda tave vamwe vanhu vavandudzwa. Tinogona kubuda tave nerimwe simba. Tinogona kubuda takukwanisa kuita zvimwe zvinhu zvatanga tisingagone kuita. Tinogona kubuda tane simba rekuenda kunoita face the enemy. Jonah was afraid of the Assyrians. Vakaita history, munoziva kuti maAssyrians vakanga vari vanhu vari very powerful. He was afraid to go and confront them. But nekuti akapinda mukati medumbu rehove, akanzwisisa kuti this mission yandinayo haisi yangu, ndiyaMwari. Akanzwisisa kuti ndiri kushanda nekuti, kwete nekuti ndinogona kushanda, but ndiri kushanda nekuti Mwari vakandi
kutendera kuti ndishande. Mwari vakandipa simba rekuti ndivashandire. Akabuda imomo ave a better person. He managed to go and preach. He managed to go and achinoudza vanhu kunaka kwaMwari. Ndikuti Mwari ngavazotitira zvakanaka, but tiri kuzobuda in this era tigozobuda tave better people vanogona kuparidza kuti matambudziko ariko hondo dzinosumuka, mweya inosumuka, zvese zvinosumuka. Asi kana Mwari vainesu hatiparadzwe nematambudziko, but matambudziko aya, they are there to strengthen us. Tiri kusvika mukati menguva yekunyengetera. Ndezvipi zvatakanzi naMwari tiite? Dzimwe nguva zvatakatadza kuita, that's because we are afraid. Dzimwe nguva zvatakatadza kuita nekuti takatya vana sekuru vekumusha kwedu, zvatakatadza kutaura nekuti takatya. Dzimwe nguva vanhu vakatipoteredza, zvatakatadza kuita nekuti dzimwe nguva vanhu vakanga varipo vakanga vari vanhu vakanga vaine mwiri mizhinji, kana kuti vakanga vaine a good stature, wekuti ukazvitarisa unozvitarisira pasi. Tiri kuti chii mukati menguva ino? Zvose izvi zvinoda kuiswa mukati memaoko aMwari. Nekuti Mwari vanotipa simba mukati mematambudziko ose atinosangana nawo. Tiri kusvika panguva yekunyengetera. Vangani vanoda kunyengetera neni? Vangani vanoda kuisa upenyu hwavo mukati memaoko aMwari? Vangani varoda kuti Mwari patiri kuzobuda mukati mematambudziko atinawo, tiite kuti tibude tave vanhu vavandudzwa, tiite kuti tibude tave vanhu vanotya Mwari, tiite kuti tibude tave vanhu vane chimwe chimiro chitsva. Mwari ndiMwari vakanaka, uye ndiMwari vanotendera, uye ndiMwari vanogonesa. Regai tiwane nguva yekunyengetera mukati menguva ino. Tinokutendai Mwari nekuti muri Mwari vakanaka. Tinokukudzai nekuti muri simba redu. Tinokutendai nekuti chiedza chenyu chinogara nesu uye chinotivhenekera. Tadzidza Mwari mukati mezuva ranhasi kuti hatifanira kutiza pamberi pebasa renyu. Mune zvakawanda zvamakatipa, zvamakatiita kuti tiite. Dzimwe dzenguva takatya tikatarisa vakanga vari mberi kwedu, Mwari tikave vanhu vakazara nemutyutyu, tikatipa Mwari kuti titize mukati mebasa renyu. Asi tinokutendai kuburikidza naJona, tadzidza Mwari kuti tinogona kuzviita. As long as imi Mwari muripo, as long as imi Mwari muchimira nesu, tinogona kuve vakundi pazvose zveupenyu hwedu. Tine matambudziko atiri kusangana nawo, Mwari atinonyengeterera kuti imi Mwari muuye pakati pedu mutisimbise, imi Mwari muuye pakati pedu mutirwire, muuye pakati pedu Mwari mumire nesu panguva ino yekunyengetera. Mwari tiri kunyengetera nokuti pane vamwe vanorwara varimo mukati medzimba vandinonyengeterera kuti nyasha nerugare Mwari ngazvidzike pamusoro pevana venyu. Pane vamwe vanochema, Mwari mweya wenyu munyaradzi ngauzonyaradza vana venyu. Mazvita Mwari mukati menguva iyoyo yekunyengetera, kuda kwenyu ngakuzviitwa. Chiedza chenyu chigogara chinesu. Zvatanyengetera panguva ino tinotenda nekusiya zvose, zita renyu rogara nesu nekusingaperi. Ameni.